Street vending has become a noble profession in Zimbabwe with the collapse of industries. Saka zviri kukubatsira here zvine profit here? Zvinotora neprofit yakakura. Izvo ndakukwanisa kutenga zvizvimba. Zvimba vangu vandakatengesa ndakuvara. Saka ndakukwanisa kuti kuzvitiridzira. Chitori nani here pano kuenda kubasa? Zvakanyanyisa kwazvo. Oh. Todarika vanhu vanoenda kubasa. Nei? Kuti handina tisandipotsa.